Ndera mambo mtasa. Ndamwe yapamberi pedata ramba mbuta. Nesepezvikwa. Nesepezvikwa. Ndaimechabatwa nemusha. Ndikanyepa ndichabatwa nemusha. Mwari mubatsiro. Mwari ariye mubatsiri wangu. Pamusoro changamiro. Nyaya yangu iri pakati pangu inini naluku Osame Onyabutsi. Nyaya yangu iri pakati paluku na neni inini na ndiyo yekutanga ndine nyaya ndikutarisana nevanhu vayo. Nyaya yekutanga iri pakati pemugano. Mugano uyu Luke Manganyi akauya kwandiri achiti muzukuru tinoita namuzukuru tingori wemara womuchimbo saka tinoita sekuru nemuzukuru. Saka zvadai zvino akauya kwandiri achiti muzukuru inini pandinogara handisi kuwirirana nechi nane mukoma. Saka zvisiri kuwirirana nane mukoma ndiri kuuya kwauri muzukuru kuti hapana here pekuti ndinge ndichigara then togarisana. Kata sekuru zvingangodaro sezvo ndisingagari panzvimbo, asi chinoda kuti ndimuzivise ndechekuti inini nzvimbo muno handina gadheni uye handina doro. Saka inini munda wangu uno ndione zvese. Saka tingozoku imimi ndikakupai pekugara chete panokwana here? Kanzi handina dambudziko nazvo. Ndiyo mhinduro akandipindura iyoyo lokuchirungu. Andipindura mhinduro iyoyo ndikati asi hatisina kuzonetsana mangwana. Patangogara hatina kumbotora nguva tangorara ngeusiku bedzi. Remangwana akabva auya nehama dzake dzimwe dzakainadzo asina sipana netokuona. Zvadaro izvozvo awo akauya nawo yakabva taratidzana. Ndamuti sekuru muri kuona kubva kumapeto kumugano niwari uko anoitwa mumemai watinaye anoitwa Maizindi. Kubva ikokoko muchaikoguma ngemutunzuru uyu. Ndo mapangidzira takati hatati tabva kumutunduru chabva tadzika straight vatanobata pane mukotopeya uyo, then imi munobva mazopota makadai nzvimbo yeyadhi chaiyo inowa yadhi ndikuona zoti inokwana. Vatabvumira tikabvumira nodaro kwacho ikoko hapana kutora nguva kubva ndadzokera basa ndiwo kuti mudzimai wangu basa. Ndakazoti ndadzoka futi pamba ndisvike muti wemutundu uyo watema. Zvatotema mutundu kwatova netumichero kwatova ikoko tumachisi netumabhanana netumango. Ndikati zvatakataura izvi zvakutobva pasina nguva yakareba. Sekuru wangu wabva chibvumirano takabvumirana zvinombofamba sese. Ndakabva ndaenda kwaSapuku Pfumai. Ndaenda kwaSapuku Pfumai chekutanga kupera kwa2019 ndaenda kwaSapuku. Ndizvo zviri kuitika panzvimbo pangu. Sabhuku nemupurisa wake wakauya wasvika panzvimbo. Wasvika panzvimbo wakabvira kugara pasi kubva ndaonongedzera kuti chitsa ichi ndiwo chitsa chemutundu ndiwo chibvumirano ndandakabvumira nani nandugu muchirungu. Zvino zvaundishamisa ngekuti ndasvika adini agura muti uyo adonedza uye atozvara asvika atopfotsora atotaka gepi akatopinda futi kusiri kwake. Saka Sabhuku akangoti ndikuona ngechoti chibvumirano makabvumirana chinofanira kuramba chakadaro. Ini nguva mazuva ekugara panzvimbo bvadini vapera ndadzokera futi kubasa. Ndadzoka kubasa mbuya haana kana kumbosandura nditoonora kutoramba atodini atopinda futi kumberi. Ndazodzoka futi ndoona aenda futi kumberi. That was in 2020. Ndo pandakaenda futi kwaSabhuku ndikati mutongo makaisa Sabhuku hausiri kudini, haasiri kuteedzera. Zvaasiri kuteedzera izvozvizvi aroramba rutochova mukati. Sabhuku ipapo akabva ati mukomana hora tichida kuita ngechekuti takumutumira tsamba. Ubva wamutumira tsamba. Wamutumira tsamba iyoyo yakapuwa mupurisa waSabhuku ari panapo. Akapuwa tsamba iyoyo ubva auya komupa. Kanzi udikanwa kupi
kudarira Sabhuku, akadaidzwa futi ikoko kwaSabhuku. Svika vangodzwa zvakangofanana, audzwa zvakafanana haana kuteedzera. Zvada izvozvo takagara makore angofamba, michero yainodini iri kukura ichindokura, kubva ipapo iri kutokura kusvikira 2025 abva azobva kupinda pakati pemunda wangu manje, uko kwese kwakandogara kwakadaro. Abva apinda pakati pemunda, abva avhura kuisa malaidzi ake etuminachisi 2025 abva kwakubva atora munda wese wangu, pisi yese hunde yabva yatora. Ndipo ndakakwidza futi nyaya yangu kwaSabhuku. Sabhuku akati Sabhuku uyo kusotonga nyaya iyi kaya angasiya pane Sabhuku mumwe mutsva zvekuti nyaya asingaisiyi. Saka zvadaro izvozvo Sabhuku ndamuudza akati sezvo nyaya yako Nyagutsi yakambouya mudarirani raSabhuku rungani ruiri, takuona nyaya isisa kodzere kuti idzoke futi kwaSabhuku. Ndakupa zano rekuti iwewe chendesa nyaya yako kupi? Kwaishe Zindi. Ndo mataurirana ndita Sabhuku yapo munywanini. Shuwa handina ndaenda kuipinza nyaya yangu kwaishe Zindi. Ndaipinza kwaishe Zindi. Ishe Zindi akatuma nhume yake ikasvika pamunda. Yasvika pamunda yakanyatso kufamba bva tapangidzana pane chitsachi ichi. Iye ndokuchinhu anga akutoti chitsachi hapasina chakaparara, chitsatsi hapasisina uye papo kuri kutsakura kwa anga achipoita gore racho iroro papatova nyakaparanga yangatokura pavharika zvekuti ndakatoita zvekutotema sokutsvaga chitsachiya bva ndachiona 1 year aritoti hapasina svikira ine bva ndachiona ndakashedza muprista yakwamama wekwaishe Zindi kubva ndati ndachiona chitsachi tiri panapa ichi. Zvaoneka kudaro wacho ikoko wakabva aita sei, bva atora pikicha ipapo muprista wamambo atora pikicha ipapo kusvikira kubva atanga kumezha mameasurements kubva apa akatora kuti ndio point yemhano kuenda pakubira 30 something meter, handiti kada tinoti meters, 30 something meters atopinda kuya kwangu kusvikira kwakazonzi muzoya theory judgment kwechiziti. Takazopowa theory judgment tikaenda. Taenda ikoko dare rekwaishe Zindi rakatonga nemaonero angaita muprista, asi mutsauko wakanga wavapo dare raishe Zindi rakati iro taona michero uko wati kune chitsachi ichi taona chamukati memichero imwe yapoindi pakuda kubereka, zvekuti iyoyo kuti titi iwewe tishandise mugano wechitsachi mutunduru taona zvisikakodzeri, ngekuti ikoko kwane michero kune minachisi neimwe zvekutaura mango iriko ikoko. Saka yapa point yekuda kudini kubereka. Saka isusu matokero taakuita iwe Nyagutsi takuti iwewe takumuvha kubva kuchitsauko takukuisa parugumira michero yakuda kudini yakuda kubereka, ngekuti michero yakuda kubereka iyi inokosheswa kubva kwakudini kubva wanditushi kuuya mukati kwangu kanzi wadzika nemugano wacho iyoyo kobata kuzasi kuya kune mgodopera kuya uko wakasenga ukapota nako ndopa uchapota futi napo ipapo wapota napo kubva kwakunobuda kumberi sekuwira nomama akaita. Asi Luke chachaita idarere kwa changamirizi Luke chachaita utu tumiti twazvara gore rino iri kutaura 2025 uto tungoita kuti uri muvha otudzura, kana atudzura otuisa kupi kunzvimbo kwake, nekuti kune nzvimbo iriko yekuti anogona kuzvapa. Zvadaro izvozvo takabva tabvunzwa zvikanzi iwe Nyagutsi ruwira nazvo here? Ndakati ndikuwira nazvo.
kanziko luku chimungu rukuira nazvo here. Luku chimungu akati nhana kuira nazvo. Ndiruku chimungu akati nini dare remazinda handina kuirachi naro. Ishe Zinda amuti alright, isusu hatisirisu tingati ndisuwe kutonga nekudini nekupedzisa. Iwewe wakasununguka kuenda ipi? Iwe Luku wakasununguka kuenda mberi, woramba uchienda mberi nenyaya yako. Asi ndakati ndazvitambira zvemaishe Zinda. Asi Luku chimungu akaramba kuzvitambira izvozvo. Zvadaro izvozvo taona kuti munhu aramba kuzvitambira. Takapawo nguva yakatambanuka, tikatoverenga mwedzi yakati ini ndichimira samoni rekuti richabvawo kudare repamusoro. Iro samoni iro ndakarimirira kusvika nhasi. Asi michero ndikutoona urutopusha futi kubvapo takazivhura kuzi ndaishe Zindi ndo panofanira kunga pane mukana. Izvo zvatojamba futi atoya futi kupi kumberi futi. Ino ndikutotaura kudai. Saka zvadaro izvozvo ini ndakamirira kuti munhu achadini achava koripota kunoku, haana kuya koripota kwaishe kwachangamire Mutasa. Zvadaro izvozvo ini ndakatotanga zvondosimudzira nyaya iyoyi. Ini yekwaishe Zindi ndanga ndatoitambira, asi endi arambira haana kuenda nenyaya mberi, ngabva ngogara zvake. Agara mberi, agara zvake, arutoramba achitopusha kuya kumuta kwangu. Bila pada Suri mambo Suri mambo ishe Mutasa. Ini ndio twalu ini ndio twalu chimungu. Ini ndabere kwa 86 15 September. 15 September. Zvakaenda itika inini takakurira kwa sekuru. Anza wakapoa muda ile ndio pandoza motsanangura ishodo bora nyaya bana pandiye kuti ndakapiwa munda nasanyabutsi papo ndopesana nazvo because sanyabutsi wakatokumbirawo munda kuna mbuya wangu ini akabereka baba wangu vaaguriwa munda waakagurirwa iye vapiwa maboundaries aakapiwa na Gogas. Saka mukukura kwesomo isisu ndati chitonge ndiri kwa sekuru ndo pairana munda iyono. Isisu tabva kwa sekuru takasvika mbuya akabva mbuya asha akati umwe neumwe akapiwa munda wake. Mbuya pakatika achimpenyu akurwara akagwera nhaka yake kuwana wake kuminda yake makondiwa ake. Mukoma wangu wekutanga akapiwa kondiwa ripamba pamusha mukuru. Number 2 inotera nini akapiwa kwa Nyawari. Ini number 3 ndo ndapiwa kwa Makaka. Saka inini pandaka ndakuti ndakuenda kugara kwa Ndarora. Ndipo pakandatangonesana nana baba wangu pamusha mukuru. Ndakuenda kustendi kwako. Ndipo patakabva kuna nana baba nini wangu nini my stepfather baba wangu akasha. Ndipo ndakaenda nana baba kumundo kweko tobva tapangidzwa kuzi izvo zvizakuda kuti mwana wedu adi timo wake murwere huko ana baba wangu ini zvekuti ini ndingati ndakaenda kuti akandipa munda wekuti agare ndingatonezi ipapo ndikandorambira nazvo because iye ainga aigara kwamadzinga vaakumbira mbuya wangu munda pekugara vaachipiwa territory yekugara nambuya wangu. Saka pakuzondinetsa kuti iye akazondidzokesera futi munda waakapiwa nambuya wangu ndo panotopesana naye po zvandakutorima inini ndikutorima miti inenge yatokura ndo yekuti akauya anotaura kuti mundi izvozvida kugura neapo nekuti mugana wacho hauziva ngekuti wanga uri mwana mbiri wandakasopiwa nembuya wako 85 ndabereka 86. Inini mugana ndakapangidzwa nababa vangu ine 2005 baba aigara kwaMutasa akazokupa sei mbuya baba takaenda naye inini kutema masenge kutoti baba aigadzira zvimatsi taenda naye kumunda ndo pakazoti asvika pamunda papo ndikati boys ndabvunza baba nini sei ndakazondiende uko ini ndiri mwana diki kwazi aiwa iwewe mukoma wako akatogara atopiwa apo ndarisa chachinjiba iwe hamba ikoko vataenda naye ina baba vandipangidza muturuzi chitsika chemugamu ichi kudai ndo panogumira sanyabutsi akapapiwawo nezvinangwa zvakadai ana mai. Saka asi mbuya akataba mukana ndibambe
Wakapuwa naye. Akakutonga ndibaba. Baba ndiye akandipangidza muganda. Asi pamuda papa ari pagogasi iyo uya akapiwa na gogasi. Iye kuti abvewo aigarawo kune kuti auye momo akatara nambuya anotara nababa vangu pepe. Baba vangu akashaya 2007. Mama akashaya musi wa 7 June 2007. Baba vashayika musi wa 14 July. Vakasaya ne6 days. Unodzera uzokadhira nenyaya yewanhu 2 wamunyepa wese unoluza focus ndosipaka chijanisinaza anza sunguanza nyamwese utauraiwo kuti munhu akauya ukaita discussion naye yekuti ndikakupa kugara chiri pasina muda zviri okay ukamuratidza mukana then before the game iye akutotema muti atema muti obva atowedzera obva tosima akupera futi waenda pasabhuku watora sabhuku wati ano ndatigadzirise wadoka kutora sabhuku wati ngaishende kudaze pashedu maenda kwacho uyo waramba zvakatongwa naye naishe nhasi makuno asi nyaya yako manje pairukunetsa one wakapa munhu pangoidati achikutanga two kana muita nyaya dzemugano yeland muarea sabhuku rinofangarizwa anauziva kungutaura kuti pamakaita zvichiratidza mugano sabhuku anga ari kana mubanze sabhuku anga ari papasina mubanze anga aripo here papasina ndinaona ipapo tofurira handisi kuti izvo zvakutonotaura kuti knowledge yacho iri nekwese makutohemona makuenda kwaishezindi akutotaura cost wakutocosta chii maorange miti yemorange paland iri dispute miti yakasimwa muri kuona mukaisiya yeni kukura kusvika izvi zvakubereka maorange ndo mautanga kutora nezvayo aiwa masodzi tu kuti umwe ane claim hadithi asi haana information yekuti claim yake iite meaningful, then umwe ane age to use advantage and then is trying to take advantage of that because handisandambozoona ini ngokuti unotorupa munhu muda wobvunza munhu unopa muda kuti ndikakupa wekuti wake imba badzi ndisikakupa muda zviri okay ozo pakatedza kuita ngavana vato because kana wakapa mugamuira pawangona mangona kuti anotemesa atema muti atika waivoti take your back the go abana mudzinga ipapo. why did you continue kuramba uri unyengereri mumudzi yekugara matare naye yekuti wakari umunyengerera? What was the purpose yekumunyengerera? Kuti wadoredza mutunduru watextenda waisa muminachisi wakandonyarara iwe waizopiwa sei wainyengerera stende kuti sei iwe waine original stende yawo yekumhuri yekwawo waikuzouya kune muzukuru kwavo kwakwadi yambodhiraniye kuti yakudzi aimusiyire wisdom yekuti munhu wamupa mahari ndizvakupfuza ari kugara ipapapo ari kuita mupfundo panzvozimba sei asina kumudzinga boyedeveriraitira ndibaba yati pamundondendeka ende pataura ati I was approached muzandoda ataura nyabutsi ndiye akauya achikumbira
uyaruti anombokumbira Ndipei. because pagara pari pedu takanoratidza Saka chokwadi ndichida baba. saka rutaura chokwadi pakati pedu Pane munhu pane mukadzi chimwe ndikwewo andira yakaenda kwachiziti Ndipei. vanodifa asi yakatanga enda kusapoko. unotidzosa una saatiuda judgment yaishezi Vanodipa judgment. Asi akandifeya kuna sapoko. Izvozvo ndakatozvibvunzawo ivi kuti kune judgment. kana nyaya yatongwa inoda judgment yonyorwa pachii mapepa nhasi unori mukamubvunza chezi ndakapasa kutorada nonge ndamutonga nyaya iyo yakapinda here mudare nyaya iyi kana kuti haina Yakapinda mudare. yakwachief takaenda kukanzi chii taenda takasvika isisi ndikati inini kwakazi munhu inini chief akati ngaipire kwamutasa inini ndikati kwai kana pana maona dare rinotomba zvakanaka pamungopira kwamutasa ndati kwakazi mugano ngaugumire pamunhu paaigumira nekutaura nekwakaita nemadziguru angu iyo sanyamudzi ndo pane chisa chemunhu because iye chemugamu iye paakabva iye ndiye aruzera netsapi aruzera pane paarunjenga bigini yake kundizonetse kwasabhuku ibvi izosiwe sabhuku ndakazoti aiyo uyu munhu akundishungurudza ine ndinero nyaya ikuona mudheu ndakuda magidzi ekuti akasiyana nababa wangu nambuya kuti iye abve kwamadzino apinde muchi mapfumani ndo andakuda panapa ndibuditsirewo anokwanisa kudza mapepa yayo iye angotiyo nekuti uri mwana mdiki wangasati waberekwe hauzviziva autenda kutora baba wangu inini ainetsana nambuya kuti iye aite mboo Mapepa, iwe une mapepa iwe akuwacha. mapepa Waruda kuti uyabudisa. Akuwacha. mapepa aya ndauda kuti nini abudisa mapepa angu inini andinawo ndekuti inini ndichitara chemapfumani harisi pepa paiyese hakuna kusinaba asi kafanira kuti iye pakuti mboo zake ngatisiyaisiyo nyaya iyo. Ngati pakuti imimi uye une boundary mugamu. Une boundary esimbo kwese mugamu wamunhu ndiye mugamu wakasima ndeni isanyamisi isa ndiyo sinyamisi aisima achiti area yake kana yoti area isi yake akasimiswa ndimbuya kuzi chisima mutu usazonetsana newazukuru wangu pa ndo mugano mbuya wako akafanira 2003 iyo akakava 86 ndane 17 years amweni chii 70 86 2003 ndane 17 years 17 years dzedu dzakada nadzo kumushamba kugara ndichimwana biki ndifa ndasvika ndave 17 years momo baba ndo akachibva kwamba akati kushaka kwaita mbuya ndo pakabva baba kwamutani bachakogara baba namama mbuya wanyaka mupiri muda. uyu anga muzukuru amene uzukuru wawo waakauyakutora nambuya asi kuri bubidza tete wake iyeyu sanyabutsu ndiye angane ukama nambuya kushanga maneighbors mbuya anganetsana namai mbuya pane munhu anganetsana naye mukama wedu vachiti aiwa inoenda munhu ndanetsana naye saka ino zvii ndakuchiisa chi muzukuru pakati muzukuru ndo pakabva chisiwa chi boundary rake aisirwa ikupa wamainesana naye wacho aripi ari kumba ndiye anomira ari kuti paimbo yangu yakapangidza because ndiye mugano wekwake kwainetsana nambuya ndo kwari hatichanetsani ikokokoba vaakunetsana neni kushira iwo haungati iye haisi mboo. That is good for the court to decide.
because uyu haana interest neland iyoyo because pane munhu aripo handiti saka iye chatoda kwachiri kuti ataure chokwadi kuti pamainesana neuyu handiti uyu paakapiwa nembuya akapiwa kubva papi kusvika pari hazvizivi angari panyaya peupeutaura zvinoitika ndezvekudai kuti iye azopiwe mugano nambuya inhau yekuti mbuya ainetsana nemunhu ainetsanawo naye mugara peukamu vaonoti zvandinetsa aigara ainerwa vazotoona kuti ayo apa better position ingidini ndiisewo pisi kune ndichimhungu iye nyabudisi ubvaenda pakati pachimhungu nachimhungu so that mbuya angasina mainterest ekupota kuti kumugano akagumira ndopakabvaisa mugamu izwa ndosaka ndati chimhungwe ainetsana nambuya ari uku lendi yatotaura nezvayo ndiyo iripakati mbuya lendi yandinetsana naye nini yake senyabudisi yakaiswa pakati kune lendi yakasiwa nembuya chizozi ndemuzukuru wangu ndokukwandikugara nei ndokwakuchiramba izwa uri kuti iwe nyamhungu ari uku andika uyu aitwa pakati kapa iwewo uri uku lendi yakasiwa nembuya uku tikuti toda kubvunza uyu wainetsana nambuya uyu kuti iwewe mugano wako wainetsana nambuya pakazoiswa chimhungu apa chimhungu mugano wake waitangira papi kusvika papi because iye already kana pakaiswa chimhungu it means kuti mugano wake weuku wachimhungwe ndiwo kamugano wachimhungwe nani nemunhu ainesana naye ainesana nambuya wako akastrecha yaiperera pane munhu kako saka inoti munhu yatitaura kuti mugano wako iwewe nambuya wainesana nayo ndeupi awaisanisana nemugano pamunhena waingonetsana nenyaya amusuti pane apa ndiri pangu pacho ndichachautaizwa teerera uruzwairi pamunhu teerera wateerera waunderstand then uchizotaura zvepamberi wati iwe mbuya ainetsana nemunhu isu atomubvunza roinetsana nenyaya dzechii wati taya mbuya ainetsana nemunhu mbuya ndobva atora muzukuru nyabudzi ndobva amuisa paii pakati pake nemunhu uya andizvo which means kuti nyabudzi aiswa apo nyabudzi ane mugano nemunhu ainetsana nambuya handiti saka tisisu toda kuestablisha kuti uyu munhu ainetsana nambuya mugano wake handiti nanyabudzi uyu uri papi handiti tobva taziva kuti mugano uri hakuna dispute kwadii tochiti kumberi kwacho uku iyi yacho yanyabudise yaiperera papi iwotaura kuti no patainetsana ndipo pazogariswa nyabudisa asi paibva apa kusvika ndipo tainetsana iwe wakauya rini wakauya ndiani wakauya nani mukapana mugano wechii because munhu amaifanira kunga makazi ivi nyangwa ari sabhuku kana chii paifanira kunga pakaiswa boundary waifanira kunga sabhuku ari chii because nyaya yenyu iri kunetsana ndekuti imi muri kurwira chinhu chakaitwa musitombonepo mese mamusipo akafa ari kupenga kana kuti hameno pahondi rimuri kuita sei paland dispute pese pane wakafa pane uri kurwara kronikari kana kuti urutopenga wokuti haakwanisi kuuya komira muchii haipapapo madzikuru ndikarutana seundunezvangu but chokwadi chandinoziva panguva dzinedzi it's okay tazwa muzukuru wagogo tondwari vakomana muzika ndikaona mopiwa data tori kuyarimira wakomana doti musvike apo munoone munhu ari uku ndati munhu doti muone munhu ari uku kweuyu uku huzi boundary nedispute yeiri reuku
asi uku harina chii, harina dispute. Saka ndinoti munointerview munhu wekupi ari uku boundary risina chii dispute, because kuti uyu azouye pakati yakanga iri dispute yemunhu uyu nambuya uyu concerning land ipi iyoyi. Saka munhu uyu must know kuti patatu kunetsanetsanana kubva apa kusvika apa, izvozvo ndozvishatisa kuru yekuti boundary chaiyo chaiyo reuyu neuyu, then sabhuku ofanira kugara newabanzi newabanzi wakatenderedza ipesani. Saka wakumana kuinspection piwai data necheck